industry mazuva ndakanga ndinewe wakandirambira irizi nihere taiso nditori newe Maska chakanaka vagari pachitera semudanzo yesu nhau dzichitaurwa naSkimbo paSorekondo TV. Breaking news. Nasi munau dzedu changa chichibata nyaya dzakasiyana-siyana. Zvaonekwa kuti mutambo wakaitwa muvhiki rapfuura uyo mutambo wainziwo Mr. Ugly zvaonekwa kuti vakabirirwa zvisingaite mushure menge kune dzimwe hono dzakasiyiwa dzaigona kuwina. Dai vakaisawo hono dzakaita sana Kutso waigona kutotora mukombe iwoyo kana paondiritsa chimama chaicho chaigona kutora futi mukombe iwoyo. Colors. Zvaonekwa kuti mabhanditi akazoburana namaneja waVocal muvhiki rapfuura mushure mekunge Vocal wanga kunyangira mukadzi wemabhanditi Boss. Izvi vachaona kuti Vocal akutoenderera mberi nesikiri yake kuda kunyangira vakadzi vevanhu. Vocal chikwaniro wona wazodzingwa basa muri yapanzara. Ndazoti zvangu ndichimbovhura WhatsApp yangu zvangu ndopandapfuura ndine panhamba dzaDJ Fidel. Wakuona DJ Fidel kaisa picture yavo na Dr. Freeman vakaita kuisa pastatus hanzi I miss you like crazy. Zvino tochikana maproducer kunyangira maartist kudeso kuti maartist amene kuti ndo akunyangira maproducer ere atichabinzwisise achidiva rume unosongosana murume hapande kusongosa mumwe murume kuchipedzana uye inoimsora zvekare. Zvaonekwa kuti Mr. Ugly pakabirirwa paifanira kuwina Kutso kana Boundlisa. Mabhanditi akaburana namaneja mushure mekunge ada kutsarwa mukadzi. Zvaonekwa kuti Fidel anenge ari kusongosana naDr. Apa ndopapera nhau zedu dzanhasi mosara muchiona interview yedu tina Bashupi. Eyo mazimbo this is Skimbo paSorekondo TV. Nasi katina Bashupi mjara. Kulisisi hapana hapa wangu. Siko maseko. Maseko za kufanya. Nasi katripo kapa album locha sindi amali. Vakumbira zvikuba. Zvakaoma. Saka unongoona takamira chi? Ayo bashira choma wani. Ndokuka mungozvendo. Kana trials lacho ese. Arwanduke muno. Akuna. Tupalonja sinde marika. Is I think supporting our sister is a very good thing. As Varume because I support women. And even if your whoever is watching, we support Vanukazi and now tipa program inoika chionekwa nevanhu vakawanda muZimbabwe. Yes sir. Aramba mchendera mberi nokusumudzira ma sisters. Ayo abu ndokuva mangu wanzwa Bashupi pazvisine chazokupira futi zvizere chambokuratidza chikuitika kwa sindi yamari kwacho ava Bashupi masipaka asi chinowanika usaka motora paTV vakuka kuti stage yakapenga kudarika mastage atinoona. Ayo stage yoma1 handisika muvana mbozoitora kuti vanhu vaone tora pana Bashupi because vanhu vanofunga kuti isusu tinopefoma mumastage mamwe aya ekuti anakangoswa carpet nedecoration inge yekuchecheya kana kaiswa rori aiwa iyo no stage yatinoita. Ayo abo Bashupi awiti ati bashira yenyiri njara ndine musikanzwe aiwa kumirira Zimbabwe atregedzi kaka ayo mazimbo paSorekondo kaka watch this. Saka hakuna ninjari nerasta wakuda kufichenesa sa fake pasta irongo maror ku imaginary mbolasta